That is a circulating video rukunzi VP Constant Chiwenga pama independence celebrations vakanyasa kubuda pachena kuti avadi zve 2030. There is a circulating video raenda viral rinokunzi VP Constant Chiwenga pamwe chete mutungamiri wenyika nebamwe mahigh delegates vakanga vari kufront. People were dancing to the song. Andina kubvuta ndakasarudzwa. Toona kuti mutungamiri wenyika he was leading achiita the presidential dance, munoiziva dance yemutungamiri wenyika, but VP Constant Chiwenga and wife vanoonekwa vakaita stand still. Ndisatapinda mashoko apitanyagwa panguva ino inoitwa subscribe like on the bell icon. Tunoona para kumokudanikwa muchidzi gore rino pane zvinoitika chete. Parrot News can confirm the state of Camp 3 is in this video. It is game on and ituone. And pabooster this video kuchionekwa kunzi aiwa pakusingajyiwi rinopisa. Vanhu vanopinda vachikomenta zvakasiyana siyana, vachiti kujenera kutenza, vanhu vanopinda vachiti varamba kuitiswa nema SASCAM. Vanopindawo anyura achiti you all been saying and hoping for that since I don't know. Wishes are not horses, mind you. Vanopindawo anyura achiti what language from those behind the clearly hard-bought leaders is more telling. Don't laugh at their silly jokes and don't dance to their float music. Used to repeating itself. Grace used to pull similar stunts just a few months before the coup. I remember Mary Achitamba 2017. Moms E must have studied that video well. Can you share a video? Maybe we can relate or see through your lenses. Maoko ari kuita kunge akabatwa nemadzikirira haasi kusimuka zvekumhanya. Vanhu vanopenza ari kunzi general vakajamuka havasi kuda zvisina basa. Penda comment section menu zvafungura enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chita on the bell icon.